mukomana akagara apo siya chingoro chake chema-ice cream apo. Saka ndodoita kunge ndodonochigwa, ndodonoti anoita sei. Iwe shuti. Vanhu vaizvifambira murodhi vakabva vandibata vachiti ndiri mbavha, but chakandishamisa ndechoti mukomana wengoro haana kundidzingirira. Ko waimusina kuteera munhare? Mukomana andizira paTiktok, saka andipa ice cream yemahara. Andizira paTiktok abva andipa yemahara. Mukomana uyu wamuri kuona apa ari kutonetserawo ice cream yemahara. Kana muchiona inini ndisina mbiri yakawanda kunge yaDhafu ndichipuwa ice cream yemahara, ndofunga chero wana Dhafu mavheji havatotengi kumba. Akati munhu anenge andiona akatongondiroverei. Wakangosangana neni mutauno unondiudza ndikuitire. Totirovera. Utirovere. Rovere. Sabegi papo. Kazaro wati kukusunga. Apa kutoro. Pasina subscribe to Hasta PV YouTube channel to see more videos.